What is good, everybody? Welcome back to Cremash. If this is your first time joining us on our channel, please click the subscribe button, turn on your post notifications, and shout out to every returning subscriber. Varikuya supporter, varikuona mavideo, varikulike, varikukomenta. Guys, leave them a comment. Get it at the comment section. Kanosvika 1k ma comments toerenga tichitotaura tichichikuitika, so leave ma comments akawandisisa. So ndadzoka futi neimwe nyaya iri kupisa zvamanje manje. So maititi Maxen vaita live pa Facebook yavo vachitaura kuti ndoda kuona iye mukomana ari kupisa anonzi Herman. If you know Herman is the new kid in town ari kupisa. Kana usati wanzwa song inonzi zvandofarira by Herman, go and listen to that tune. It's a mad tune, big tune. Song yo kupisa. It was trending today on #1. Yo, the kid is fire, guys. So zvendazvoya nazvo maititiri vabva vazosangana na Sport Fantani vabva vasangana na Herman because vanga vachimutsvaga zvisingaite. So vamutsvaga kudaro vabva vatomboenda out vakanodya naye vakambomudyisa vakanotengera kaKoka-Cola kai. So vabva vazodzoka kumba kwamaititi vabva vaita live. So live ndichakuratidza mai manje, do not go away, ndikuratidza live mai manje. So pane zvazoitika kuti tizouya. So pane zvazoitika maititi pakati pelive vataura kuti Herman anogona zvekuti anokwanisa kukunda uya. We know. Okay, so ini nangu I don't know, inini personally I don't know kuti vanga vachitaurani, but then comment section yazvitaurira yega. Comment section yazvitaurira yega. So pavataura kuti anenge anokunda uya pane uya, I think because vati anenge anokunda uya vavataura kuti ichi chipo chaHerman hachisi chekumanikidzira, but then chipo chingori natural. Tanzera wega. So my comment section obvious vangangotaura kuti Mukudzeyi, because Mukudzeyi ndiye the other youngster akambopisa a few months ago apa na roa ingo madidi. So if you haven't checked song inonzi zvandofarira by Herman pa YouTube, go and check it out. It's on fire, guys. So my comment section zvangachitaura kuti hanzi uyu voice rake, vocal rake ma1 anokunda anokunda Mukudzeyi Junior, and then some were saying anofanoita collaboration na Herman, Mukudzeyi na Herman hanzi number ringi richipisa, and I hope vanotoritowo futi tatombiro kurinzwa kuti richabuda rakaita sei number. I hope ringi richipisa ringi chibvira. So please leave my love and my likes past my comments. Please comment down below, tell us what you think. Don't forget to subscribe to our family channel, the channel ZvaMukudzeyi. So I'm going to leave the video for you. Tell us my comments how you feel about Herman. If you don't know Herman, go check him out. Go check out his new video. Rekupisa zvandofarira rakaloka ma streets ese from kupi nekupi rakaloka ma streets. And the other thing, I just want to thank you for 2,000 subscribers. We finally hit 2,000 subscribers. Next go already to 3,000. So keep on subscribing. Don't forget to subscribe. Hit that like button to notice. So ndisatapinda pane ka video aka kana sangano na, I know kuti mnenge mshoda kuona like zvana title, but I have to show you this because someone knows fire. So ndasangana ne video iri remukoma wanga chitira kuti kana makazina ma avenues musazonomwe ma black label because munobva musina mbeg. So after clip iri rinokuredzere mukoma nayo ndokubva ndakuonedzera video racho raHerman na maititi vachitaura zvavanga vachitaura vachisimbisa Herman achibva vangomuto vamutsira something ochavamusira. So don't forget to subscribe. Usabve, please watch the whole video. Do not skip the video because we want you to tell us kuti uriona sei nyaya. So video racho iyo ndozokone pa next video. Hey guys, nata hapana kumira mushe pa Mighty's Diaries ga we are men of the moment wa mamuti chemera hanze Chris Brown we Zimbabwe. Herman is right here in my house. Oh, I'm so blessed. Mwana anzwa udari kuchagwa na mama Titi zikanzi no, drive me to where my Titi is. I need to see her. Mwana kanya kana masters my love nema likes kana uchi supporter Eating local I just say local. This is what we call international level, international level. Don't go on to Guimba. How old are you, sweetheart? 14 years old. 14 years? Yeah. Why are you so mature like that to sing? What were you tell us? What were you talking about? Yeah, I was talking about girls.
What about girls? What about what about them? Tell us. Yeah, you're so beautiful. Uh-huh. And I praise Uh-huh. them Uh-huh. because they are beautiful and mature. Yo, so you like girls who are beautiful and mature? This is Herman for you guys. Andy, he speaks. How many languages do you speak? Are you sure now? Are you from here? Where are you from? Really? From Mozambique. Mozambique. So what language do you speak? I speak Swahili. Swahili. Greet your fans. Look at all these people. They're looking at you right now. 2.4. What bring internet? Me, if I go there, they will come back. I'm not sure. That will block my page. I'm so jealous. Just greet them in your language. Tell them who you are, how old you are. Yeah. I'm Jambo, Rafiki, Nandugu. Jina langu naitwa Herman. Yeah, I'm 14 years old. Yeah. Tell them about your music. Is it this is the first song? Are you by any chance recording an album? What is happening? What is happening, my son? Tell them. Kuti chichi kunyanzoitika songi wakangoti bhumka inda ndistory kokanda ndaenda unoona dad wako kumiruko ndikatonzwa kuti anzi pane mwana anetsa kuZimbabwe kuHerman ndikati Herman wekupi sikanzi mwana avharisa internet. So when I came this morning I was busy googling on my telly, then I saw your song and I'm like, wow, this is awesome. Ndikati aiwa, no, I need to give mwana wemari yekoko. Well done on that song. Is it the first song that you ever done or wakabvira kare uchingoimba? Yeah, I was singing when I was 8 years old. 8 years. Yeah. Uchingoimba. Yeah. Have you recorded before? This is your first recording. Yeah, this is my first recording. This is your first. Undiana could discover how did you go to the studio? Do you have somebody who came to you and said, "Oh, you've got a beautiful voice"? What happened for you to be now in the limelight as you are now? I think my brother, which is called William Bell, yeah, he's the one teach me how to sing. Your brother. Teach me how to control the voice. And I thank God. And then who took you to the studio? Where did you record this song? Vaskana Vakanaka. My father get idea to go to Chill Sports. Okay, to Chill Sport. From that fat boy Fantan. Yeah. That's why you recorded. Big up Fantan wherever you are. Fantan akanyanya. What I love about Fantan is I no support my ghetto youth. Ana godo. Fantan, thank you so much for discovering Tarenda idanditika rangara gari pore mkomana bama mtora mkwati rinofana kunzwikwa nevanhu vese. Fantan and levels, big up on yourself. Makanyanya vakoma ndo zvatinoda kwete kutsikirira matarenda evana ndo anonzi matarenda. So how do you see yourself in the next coming years? That 5 years next year, do you think you are going to continue? Are you planning to have any shows? What are you planning? Yeah, I'm planning to have big shows in this world. In this world? Yeah. Have you started already? Me, I want to come in. I'll be dancing. I can whine. You like people? I know under 18. Are you planning to do any shows? Have you ever performed anywhere, or you are still to start? No, I'm still to start. So far, anything that has been arranged for you, Nana Fantan, anywhere you are going, any show, so that people can look out and come wherever you will be? Yeah. Where are you going to be? I don't know exactly, but they are planning something. So how do you feel now? You're a celebrity, huh? So now are you saying I need a pen? Felicia, bring pen. I want you to sign me. I want to bless you. Me, I want to bless you with money. You understand? Because to me, you are a superstar. So I want to give you money so you can buy yourself no cigarettes. Is it? No. Fantan is not teaching you to smoke weed. No. Yes, let's see your lips. Because Fantan, I don't trust Fantan. So I want you to buy yourself a Coca-Cola, courtesy of my Titi. This is your man. If anybody takes this money from you, I'm going to kill someone. So I'm going to bless you right here on Mighty's Diary. So it's not a joke. You are taking this money home. This is your man. This one. See, we are approaching month and the money is not that. I haven't gone to the bank. This is for my son, courtesy of my Titi. This is going Fantani, wherever you are. Please don't take this money. It's not for you. Levels, stay clearance. This is for our boy.
Herman inini nda appreciate mwana unozodei mwana anoimba kudai tinotadza nei kusimudzira tisu kana mai vacho totosimudza. This is for you. Go and buy yourself a nice even a nice chain, because I see you like to dance like Chris Brown, you know. Buy yourself, I don't know, a nice watch, bling bling, you understand. From me, my Titi, well done. That song, I love it. So we're going to perform the song again for the people, and they love. Look at them now, 3,000 right here on Amana Spanish now. Don't you imagine 3K per mana. My love, Nima likes Nima stars Kuna Herman as he performs the song that is on the hit song in Kuneta Patown and Jando Farira. She not TV Wi-Fi. I mean, why I my name is Kelvin. After my day, he had some symptoms similar to the COVID-19. We went on and got tested, and these results came back. It's a song, sorry, TV yangu yakanyanya dzidza hivi. It's a song ya Herman. Yes, go back to Herman, my exactly. That's the no, sweetie. Okay, you've okay. Yes. Tanatwa ari kuchuna. Aiwa, chakanaka ngachitendweka. Tinotenda. Ai, ndatodikitira kaizivana maititi. Well done. Saka chicha umade kutaurira the youth. Yanza anotaura futi shona mwanawe. Akapiwa zvipo zvake anotaura malanguages ese. Chicha umade kuudza vatariri chavanga expect zvaungade kutaura usati waenda. Yeah, thank you. Wakumani ndokutenda nezvese zvamandiitirawo maviewers ari kuwedzera paYouTube. YouTube channel yako inonzi chii? Iri paChewSpot. Iri paChewSpot ikoko ichinzi Herman ndizvo? Yeah. All right, follow him Herman on YouTube, Facebook, Instagram. I'm sure he's all over. Instagram aripo zvakare hanzi Herman live on Instagram. Indaipo support vana veduka. Kondo future ya mangwana ungona chipo ya jisi ya kumanikidzira ukundwa voice andokunda ningirikini uyu ningirikini na ningirikini uyu mwana ari kuimba asiri kutombo manikidzirwa mwana ari kunyuzubuditsa voka uwarinzwa machu kutokunda ini machiti vane ndichingo jova ndichingoti rolo uya mwana anoimba ende angasina kuiswa ma-iTunes chimbovaroveraka pamwe uri kunyemba wokuti unoimba iwe uda kuti ngotirwadzisa unonyatsogona imba here pasina gitari imbira itinzwe nekuti tinovharwawo kuti vana ChewSpot vanochuna mavhoisi evanhu futi havanzwisisiki tiimbire toda proof isu vegodoka munhu wese ane zvaanofarira asi zvinenge zvakatosiyana siyana ndoro kune vamwe vambosiya vamwe somebody afoja kuita addicted asina pana skating nandidikona ndotafulapse bora vamwe mungapenga nedoro asini ndopenga navo avasikana vavanofaya wakitembeya miunopala ndozvandiri sakambura mberi ukarwadziwa neni I don't care fojadoro ndogonakusiya zviri nyore asi vasikana zvandofarira zvinenge zvakanyanya Mira, mukandiseka nokubloka. Uluju apana kana kuiswa auto tune. Aiwa mwana kanyanya. Big up on yourself. Wakanyanya mfanani. You have a bright future ahead of you, and don't ever stop. And now that you are singing, don't forget to read books and it. Ukaimba overenga. School is very important at the end of the day. Of course, talent will get you somewhere, and of course, school will also get you somewhere. So try and balance the two, right?
usazokanganwe chikoro kumbare uko usaite zvembanje handiti ka iwewo ziya zvemusic mbanje nei zvinokukanganisa brain plus iwo vasikana vanoda vawombomira futi hatunozoona unoita slow down vasikana vake ivavo handivatoona nekuti unogona kuzopera vasikana vanopedza handinoziya uchingovafarirawo from a distance zvakuhanditika iwewo uchimboita zvemabooks uchiverenga uchiita more into music. I see you going international. Your voice is awesome. Chakuda kutotsvaga Diamond Platinum. Foni yangu iri kupiko. Chakuda kuti ndimbofonera Diamond. You should sing that. Your voice ndoko yakananga guys. If you are agreeing with me kana masters, mwana uyu anofana kuita collab na Diamond Platinum. Me I'll try and make it happen. Ndomfonera chetu ndomunetsa pa phone pake. You are amazing. And it usanete, don't give up, keep going, keep climbing higher. You are already there. Yeah. Fountain and levels, they paved the way for you. Shasarira kwa aruvoni. Thomas ndiri pa life, mira ndifonera. Antinozvona. Kana makusiyana musere mune zvakaita sei zvakanaka. Don't forget your elders. Anditi ma elders ako ari kukunecha, ramba uinawo vachikunecha. So gofurigwe. Kune vamwe vanhu nembiri yekuba ma artist unovaziya hanjadi angutaura nezvawo. Ivo vanongoti artist akanga apinda mugame votomuba. Zvokuti ndizonzwa wakuimba master vanhu ndoyandikanetsana neimba zvako zvevasikana vako vefodya ivava andinozvona. Zvokuzonzi kwanzi ndiimbe uchimba tikakuziva takakuona through Fantani nani ndikunyebere Fantani na levels tizonzwa kumberi kwakutanga kuti uchideidza mamwe maningi atoziva vanokampena ma-artists. Focus on stable yo yakunyoresa kana wazokurawo you are going out there to explore. You go to America, you go to Hollywood. Your dreams can take you anywhere, wherever you want. And thank you so much for coming to my house. I feel very honored. I need a pen. Where is that pen? Write me for the one. I need that Herman on my hand. Pakachuka ndipape kweti nemuviri nema patches ka. Ndodaba panooneka. Yeah. Write in capital. Ndikutoswera ndakadai nhasi. Herman. Kati dise mafuta kati nozora ka mwanangu nyasonyora nyitsimbidzira dendo wari mara zvako ganda racho ndere ningirigini ndere rodrana zvaro hayo. Guys, ndipe pen. I need an autograph right here from Herman. Ndipe imwe pen. Musarwadzi wakaunza ima pen ese mbao. Pa blouse unoita nyora pa blouse wangu. Nyora ipa kuti Herman akwasho. Pen yacho iri kuramba naye. Guys, can I have a pen? I need an auto. Ndoda kutoswera ndakanyoronze ndindamona ka live on. Unofunga kuti ma celebrity anenge asisabatike uyu. Akuimba nana neyo paya. Uchazomuziya nana Chris Brown. Herman. Vanhu vari kundipawo mapeni asinganyoro. Unoziva vanhu vanorwadziwa zvisingamboiti. Herman. Yes. Woo. Oh my God. My God. And those zvinoitwa kunze kauku tichiscreamirawo vana munongoda kungokoresa vanhu. This is my autograph right here from Herman, guys. I just got myself an autograph. Have a happy Friday, guys. Bye from us, the Mighty Tees and the Herman and the Chill Spot and the Levels. Varipo vakomana vacho vauya nemwana wavo Chisport, big up mageto youth. Chisport, fanda wakambowana award here. Wakambopiwa award. Why? Aiwa, you deserve masimudza ma-artists zvisingamboiti. Aiwa, this time ngatikamene Fantani na Levels vanofana kumbopiwa award. Vanhu vari kumira mageto youth anoonerwa pasi, but these guys they take it from the pits, from the dungeons. Vano nature talent. Anditika kana next time pakuti vamavhoti ngativavhotereiwo, they deserve it. Onai vana vari kukura munzira dzakanaka, mwana akutoita tunhu twake unozodei. Thank you so much, guys. Keep going. Have a happy Friday, guys. I love you. One more time from Herman tichivhara zvedu live yedu nai inonzi remote yaende asonge nakutoenda zvake tungomutangidzirawo kwekutanga kwachitooneka zviki, guys. Ndikuzva kuti vanhu vari kungoti pula